vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti mangwanani akanaka. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvekare tichingorangaridzana kuti kana muine machallenges au amunenge muchisangana nawo mumarelationship enyu munopota muchiuyawo nenyaya dzenyu kuitira kutiwo tinge tichibatsirikana mucomment section nekuti paya panenge pachiverengwa nyaya zvekare vanhu vachikomenta umwewo anenge achitobatsirikana ipapo. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga zvakaoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakashare kuAfrican Confessions nezuro, saka ndichange ndichingoibatawo ndichiibvisa kuchirungu ndichiunza kururimi rwamai kuchishona. Zvakangoma hazvo veduwe, zvimwe zvacho so zvinongotyisa. Hanzi makadi zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauyawo paplatform penyu uye ndine nyaya yangu iyo yandiinayo, saka ndikuda kuexposa avanoti ma-fake hair extensions, avanoti ma-Brazilian, ma-Peruvian. Ndauya pano kuti ndinge ndichikuudzai kuti chii chakazoitika kuti ndinge ndichizova zvandiri muzuva ranhasi ndichirana business iro randinorana, ende ndisingakwanisi zvangu kuudzai nyika yacho iyo yandino-operate business rangu, but example yandinokwanisa kungokupai ndeyekuti kuno kunyika kwacho kwandino-operate this business zvekare murimo munyika mandakazvarirwa, it is one of the most stable countries muno muAfrica. So I hope kuti munokwanisa kunzwisisa kuti ndiri wekunyika ipi. Zvino mukoma, inini ndakapinda nadzo idzi dzeSatanism, saka ivo vanhu ava vanoita zvesatanism vekudark kingdom, ivo kuti vange vachikurecruita vanokurecruita nekuti umwe neumwe munhu akazvarwa pasi pano pezuva unozvarwa uine imwe star iyo inenge iripo pahuma pako. Saka star iyi inodependa nekuti spiritually wava palevel ripi. Vamwe vane mastars avo anenge ari brighter kudarika mastars evamwe avo vavanenge vainawo, asi vamwe ndo vanenge vaine mastars anenge achita sekunge anenge ava kuda kunofa, zvichirevera kuti munhu iye spiritually anenge afanana neuyo akafa. Avo ndo vatisina kana basa navo. Vatiine basa navo ndeavo vanenge vachiri nemastars avo anenge ari very bright, ndo vatiri most interested in. Zvino ndakati ndapiwa mission yekuti ndinge ndichitanga kuoperate business iro riri rekuinstalla iwawawo avanoti ma-Peruvian nema-Brazilian, ndikabva ndatodzidziswa in the underworld. Ndokubva ndapiwa mission yangu yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu wechidiki uyo wandinenge ndichazoshandisa nekuda kwekuti age ino yatava i-technological age, saka zvinenge zvava kudawo vechidiki ava vanenge vaine mafollowers anenge akati wandei, kuitira kuti tinge tichikwanisa kuzowana masouls avo atinenge tichizounza into our dark world tichishandisawo maproducts edu. Iniwo department randinoshanda tinogadzira iwawawa ma-human hair. Saka uyu musikana uyu ndakatanga kumutaimira kubva achiri kuhigh school, ndikabva ndaona kuti iye ainge aine star yake iyo yainge iri very bright, ndikabva ndaona future yake, and in the end zveshuwa ndakabva ndatoona kutoti her future was very bright. Pandakasangana naye musikana uyu, irini ndainge ndiri kubusiness school because I had to get educated so that ndinge ndichikwanisa kuzomanager nekurana business iri rekupota ndichiimporta iwawawa ma-artificial hair nema-100% human hair. Zvino ndakati ndamuwana uyo wandainge ndichida kushandisa, ndo pandakabva ndazotora rimwe wig iyi ndikuda kuti ndinge ndichikuudzai magadzirwo acho ayakaitwa. Kwainge kuine vamwe gogo avo vainge vari esosara. Gogo ava ivo
vainge vachishandira our own world kuunderworld ikoko, zvino vakabata basa ravo rainge rakanaka. Asi isu kunyange zvedu tichioperate from the underworld, hatikwanise kuti kunyange munhu tisingade kuti ange achifa, kana afa paya tinge tichizomudzosa kuti ange achizorarama zvekare. Zvatinongokwanisa kuita ndezvekuti tinomanipulate the spiritual world, nekuti kune mitemo yeko yakagara yasetwa, asi mitemo iyi ine nzira dzekuti kana ukaimanipulate unokwanisa kuti unge uchizowana zvaunenge uchida. Zvino ndo zvatakazoita pana gogo ava. Gogo ava vakati vashayika, inini ndikabva ndazopiwa mission yekuti ndinge ndichienda kuchipatara uko kwainge kwakachengetedzwa mutumbi wavo, ndokubva ndaenda kuya ndokubva ndanotora vhudzi ravo. Saka kubva pavhudzi iri ndo pakabva pazogadzirwa wig iro rakazonamatirwa kuti mweya wavo apo panenge paine wig yavo, mweya wavo unge uchingoronda uchingoteverera wig yavo. Mukoma uyu, musikana uyu, ndakabva ndazomugifta wig iyi, ende ndakabva ndameka sure kuti ndini ndamuita makeup zuva iro regraduation, nekuti ndainge ndisingade kuti iye musikana uyu azoregedza kupfeka wig iyi. Zvino akati apfeka wig iya, ndakafara zvikuru kwazvo, nekuti akabva azoenda kuma social media pages ake ndokubva atanga kutondimaketa vanhu, ndokubva vatotanga kuuya kushop kwedu. Zvino zvatinoita ndezvekuti kuburikidza nemusikana uyu patakazomujoinisa izvozvi zvesatanism, iye ane maaccounts ake, akatanga nemaaccounts, this was before vana TikTok kwainge kuchiri nana Facebook, kuchizouya vana Instagram. Saka aiti recruitira vasikana vechidiki zvekare nevakadzi vakuru, ende aiti kana ati recruitira vasikana nevakadzi ava, paya pavanenge vachiuya vachitenga mawig, taivatengesera mawig awo anenge arara usiku hwose achinamatirwa. Uye zvekare musikana uyu anoti kana akapfeka mawigi awa anobva aita kuti varume vange vachimuchiva, ende iye anozoti kana arara nevarume avo vaanorara navo pasina kushandisirana dziviriro, isusu kunyika yedu yeunderworld tinenge tatonyora pasi uye tinenge tatokolekta urume huya uhwo hunosiyiwa mukadzi uyo anenge aita bonde nemurume asiri murume wake pamutemo, vasina kuwanana zviri pamutemo, then urume huya ndo hunozogadzirwa nemamwe madepartment avo vanoshanda nehurume neDNA, kobva kwagadzirwa anonzi maspiritual babies. Saka zvine njodzi zvekuti vanhu vapote vachisangana pabonde zvekare vasingashandise dziviriro, murume achisiya mbeu muchibereko murume achisiya mbeu mumuviri memukadzi uyo waasina kuroora pamutemo, nekuti pane zvakawanda zvinoitika kunyika yemweya, asi vazhinji havazvizivi. Ukuwo tinenge tichishandisa maproducts edu awa kuti tinge tichikontrola, tinge tichikwanisa kuburutsa madhimoni aya anokonzeresa ruchiva. Musikana uyu takatanga kumushandisa kuma social media pages ake kuzonosvika TikTok ichizouya. TikTok yakati yauya yakabva yaita kuti tikwanise kunyatsokufambisa basa redu mune zvakanaka, nekuti chakanakira TikTok ndechekuti for an example munhu akaenda kuya achinosecha, akangosecha kuti human hair Brazilian kana kuti Peruvian hair, panobva patanga kubuda mavideo after mavideo. Ndo zvatinonyanya kuifarira, nekuti magadzirirwo acho ayakaitwa iyo inongoramba ichingokupa izvo zvaunenge wasecha, and each and every day unenge wava kungoramba uchingosangana nawo maBrazilian nemaPeruvian hair awa, ende unozogumisidzirawo wasangana nemusikana uyu. Zvino musikana uyu isusu zvatinomuita ndezvekuti pose paanenge achienda online achinoita zvemaproducts iwawawa, achiratidza vanhu maproducts edu, anototanga atopfekwa nedhimoni iro rinoita kuti iye ange achiattractwa nevanhu, kuti ange achiunganirwa nevanhu, uye vanhu vange vachitorwa moyo nemawigs awo aanenge achiadvertisa. Zvino avo vanozoti kana vauya kwatiri ndo patinobva tazovatengesera mawigs aya awo anenge akanamatirirwa madhimoni akasiyana-siyana anokonzeresa kuti munhu ange achiita zvivi zvakasiyana-siyana. Hongu ariko mamwe mawig
fake, but isusu ndisu tine the bulk of these wigs uye industry it is a multi-billion dollar industry. Zvekare kune rimwe department iro riri kugadzira awo avanoti quantum computers. Awa makombiyuta haasati atendedzwa kuti ange achishandiswa neveruzhinji. Zvekare mascientist awo akaroteswa nezvavo quantum computers awa kuburikidza nemweya iyo inoticontrola kuunderworld. Ivo mascientist awa kunyange zvavo vachiramba vachingomagadzira but havatonzwisisi kuti anotomboshanda sei, havatonzwisisi kuti information yacho ivo quantum computers inomawana kupi. Vedare ndangoti gaga confession iyo yandakashare ku African Confessions iyo yatakatumidzirwa ichibva kune umwe muteereri. Zviriko here izvi kuti hanzi AI hanzi inoita hallucinations? Please tibatsireiwo muchishona kuti kuhallucinata kuita sei so that tose tinge tichinyatsokunzwisisa. Hanzi paya paunenge uchishandisa zvima AI inenge ichiita hallucinations yobva yakupa information. Zvimwe zvinhu zvacho zvinongotyisa ko iyo quantum computer. Kana kuine zvekare anokwanisa kutiudzawo mucomment section kuti kana zvichinzi iyi iquantum computer igere apa yakamboita sei, musiyano wayo nemakombiyuta awa atajairawo isu veruzhinji. What is the difference? Apa hanzi avako macomputers awa but hanzi asati ava kutendedzwa kuti ange achishandiswa nesuwo zvedu isu veruzhinji. Pakaipa hazvisiri zvacho zvavanoti mark of the beast iwawa. Asi ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu confession yakamira sekudai so. Ndiri mudzimai uyo ane makore 29 years ekuberekwa. Ndavawo second marriage. Regedzai ndinge ndichimbokudzorerai kumashure zvishoma. Iniwo ndakazvarwawo mumhuri iyo yainge iine barika. Pamba pedu paitika zvinhu zvizhinji izvo zvainge zvisinganzwisisiki. Ndakateerera imwe confession yavamwe mother avo vaiti ivo vanoita bonde nemukadzi uyo, the second wife to her husband. I think kuti vanhu ivavo vari kutoshandisirwa mishonga. Mukoma inini I cannot say kuti mai vangu vainge vachiita zvinhu zvakadaro but mama vangu nevamwe vakadzi avo vainge vakaroorwa nababa vangu mushure mekunge varoora amai vangu, mawirirano acho avainge vachiita zvimwe zvacho it was just too much. Mukoma imba yedu yainge yakakura ende umwe noumwe mukadzi ainge aine room yake in that same house. Mukoma apa kwaiva nebathroom imwe yataishandisa isusu sevana, zvekare neimwe bathroom iyo yainge ichishandiswa nababa namama nevamwe mastep mothers, vakadzi avo vakazoroorwa nababa vedu. But zvinhu zvacho zvaiitika it was very strange. Nai zvirikowo here zvekuti vakadzi 5 vangeenda kunogeza vose at the same time. Hamene kuti vaigedza chirudzwai because even though bath iyi yainge yakakura yaingova neshower netub 1. Saka handiziviwo kuti ivo vana mama vaita zvekugeza chirudzwai kuti vaimirirana here kuti umwe achipedza kugeza umwe ogeza, kana kuti vaingopinda vose mushawa. Mukoma vaiti kana vachigeza kuya vaitovanzwa dzimwe nguva vachitoimba. Mukoma isusuwo tinopindawo postori waitonzwa vachitoimba kuya vachigeza, kana kuti dzimwe nguva waitonzwa vachitoridza chikwee vanhu vachiseka. Zvose zvavaiita mama nemastep moms angu vaita chinhu chimwe chete ende pamba pedu paiva neimwe unity yekuti waitofungidzira kuti ivo baba vangu vainge vaine mukadzi wavo 1. I never saw my mother fighting against any of these wives avo vakazoroorwa nababa vangu. Baba vangu amene kuti vainge vachizviziva sei. Waiti paya kana uri musikana, kana nguva yako yekuti unge uchitevera kana yasvika, waizongoona wadanwa mubedroom ende kubedroom kwadedhi namama kwainge kusingatendedzwe vanhu. Iniwo pandakatanga kutevera ndo zvakaitika. Mukoma ndakangodanwa namama vakanditi ndiuye kubedroom kwavo
I had seen this happening over and over again. Mamwe masisters angu apo pavainge vatanga kuenda kumaperiods, iniwo ndakabva ndazoenda kuya not knowing what to expect. Ndakati ndasvika kuya ndopa ndakabva ndaona dhedhi vangu vainge vakashama. I looked to the side, vakabva vanditi ndisanyara nekuda kwekuti vainge vachida kundipa mablessings. Mama vakabva vanditi ndinge ndichiuya kuzorara pamubhedha, ndokubva ndaenda paya ndikanoradzikwa pamubhedha. Baba vangu vakabva vandikurura bhurugwa rangu, ndokubva vandibata sikarudzi yangu. Vakandibata sikarudzi yangu vachiita sekunge vanondidhonza nzeve idzi mukoma, dziya dzavanoti zvidhori zvekuti murume ange achitamba nazvo. ndo zvavainge vachiita, vachitambisa sikarudzi yangu kusvika ndanyorova mukoma. Ndakazoti paya pandainge ndanyorova, baba vakabva vatora zai iro ravakagamuchidzwa namama vangu. Zai iri mukoma vakabva vanoriisa mukati mesikarudzi yangu. Zai riya mukoma handizivi kuti rakabva raenda kupi. When I tried to feel for that egg after ndazobuda mubedroom mamama, handina kana kunzwa kana anything. Saka ndakabva ndadzwa hana yangu ichirova since ndainge ndichiri mwana mudiki ndichiti zvimwe kuda zai iri ratoputsikira maybe munhengo yangu, but zai iri rakazongonyangarika. Mazuva amwe awo anotevera, because ndakazoita 4 days ndichingogeza each and every night, ndaitorwa ndobva ndaendeswa kubedroom kuya. Ivo baba vaiva neimwe fish tank yainge ichigaramo mubedroom mavo, saka vaitora imwe hove iyi mukoma yaitoratidza kutoti basa, yainge ichitoziva basa. Hove iyi vakati vaitora vakandiradzika pamubhedha paya mushure mekunge vatamba nesikarudzi yangu kusvika vaona kuti ndainge ndanyorova, ndokubva vazoisa hove iya pasikarudzi yangu. Hove iyi mukoma yakapinda musikarudzi yangu kusvika ndichizonoprodusa, ndopa yakabva yabuda, yakati yadongorera kudai, ndokubva vazoitora ivo baba vakabva vanoidzorera mufish tank muya mukoma. Ndakazoti ndati yarukei, ndokubva ndatanga kudanana nemukomana wangu, ndokubva ndabatira pamuviri, but I think kuti pamuviri apa ndakatongopabatirawo by mistake, because ever since that time mukoma nemurume tazama tichazamazve kuti ndinge ndichibatira pamuviri, but zviri kutoramba zvachose. Tambozamawo kuti tinge tichiendawo kumaprofita. Ivo baba vangu vanoratidza kuti mushonga wavo wavainawo unototyiwa nemamwe maprofita mamwe atori nembiri au atakatombo approacha, but mushure mekunge muprofita andivheneka au aziva kuti inini ndiri mwana wani, because munhu uya anobva angotanga kungotsika tobva tatotanga kutoudzwa dzimwe nyaya dzisina kana pundutso. Saka zvinhu zvinondirwadza mukoma kuti baba vanoitwa munhu ari right kuchechi, apa vatori bishop, yet izvi ndo zvavakatiita. Baba vakatombotenga rimwe bhazi mukoma. Chakandinetsa ndechekuti bhazi iri rakangooperator for a very short period of time. Bhazi iroro mukoma, it just vanished without a trace. Bva ipapo zvakabva zvavharana. As for now mukoma, kumba kuri dry, but dzimwe nguva unongoti kana ukasvika kumba kwemaparents angu unokwanisa kungoona kana chipepa bag chinongodonha chibva pamusoro pemba chinenge chakazara ma-US dollars mukoma. Naizviriko here zvinhu zvakadaro kuti shuwa mari ma-US dollars angachengetwa pamusoro pemba, but we know as his children kuti baba ivo vakaromba, uye vakaromba nesu kuburikidza neizvo zvavakatiita tichiri vana vadiki. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvimwe zvacho zvinotyisa. Pane mamwe mapatsi avo avakazokumbira kuti ndisazomaverenga, but hei, zvakangooma zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hanzi baba vangu vatori munhu wekutoti zita ravo rikataurwa, then ani nani zvake anobva kuZim anobva atoziva zita ravo. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.